Murisei, welcome to this video where we'll be teaching you 20 most used Shona phrases when you are buying something. If you're new to this channel, please do consider supporting our content by subscribing. And if you have already, thank you so much for supporting us. Stay tuned. How much? Imari. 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 How much is bread? Chingwa. Imari. Chingwa. Imari. It's going for $1. Chiri kuita $. Chiri kuita $. Can I have 2 loaves, please? Ndipewo zvingwa zviviri. Ndipewo zvingwa zviviri. Your bread has expired. Chingwa chako chashata. Chingwa chako chashata. Please give me my money back. Ndinokumbirawo undidzosere mari yangu. Ndinokumbirawo undidzosere mari yangu. Can I have a plastic bag? Ndipo chekutakurira zvinhu. Ndipowo chekutakurira zvinhu. Excuse me, where can I find bread? Pamsoroi chingwa ndochiwana kupi? Pamsoroi chingwa ndochiwana kupi? Can I have change? Mungaitewo mari yakachinjika here? Mungaitewo mari yakachinjika here? You forgot to give me my change. Makanganwa kundipa mari yangu yasara. Makanganwa kundipa mari yangu yasara. Where do I pay?
Ndinobhadhara kupi? Ndinobhadhara kupi? You pay at the entrance. Munobhadhara kwamapinda nako. Munobhadhara kwamapinda nako. Please help me carry my groceries. Ndibatsirewo kutakura zvinhu zvangu. Ndibatsirewo kutakura zvinhu zvangu. I don't have enough money. Handina mari yakakwana. Handina mari yakakwana. It's cheap. Chine mutengo wakaderera. Chine mutengo wakaderera. It's expensive. Chiri kudhura. Chiri kudhura. Chiri kudhura. Can we negotiate on the price? Ngatitauriranei pamutengo. Ngatitauriranei pamutengo. Can you lower the price? Ndidzikisirewo mutengo. Ndidzikisirewo mutengo. Can I buy it on credit? Ndinokwanisa kutenga nechikwereti here? Ndinokwanisa kutenga nechikwereti here? The price is reasonable. Mutengo wacho unonzwisisika. Mutengo wacho unonzwisisika. My money is short. Mari yangu haikwani. Mari yangu haikwani. Thank you guys for watching. Don't forget to like our videos, to subscribe to our channel, and leave a comment. For the love of Shona. See you in the next one.